Right. Aiwa guys, tambofara. Pachi pamwe guys. Indangokusira ipost ndikati post iyo mati toita sei nenyaya YeCHARITY. Ndikangokusira ipost zvangu ndikachila ndikati regaitsimboona kuti macomments anoti kudii. Ndikaona macomments amungu achindifonera vachifona vakati smelly this smelly that vachitaura zvavanofunga, you know, there are people anyway vamwe vanenge vari concerned kunze uku vanenge those who cares vange vachifona kuwhatsapp chaiko not smelly this vamwe vachindionesa mavaka vamwe vachitaura madifference, you know, opinions vamwe vakati madii kuita iri life chekuti vanhu vadi vataure pfungwa dzavo. Ndikati anyway since tisina chekuita nhasi Friday tisotangogara mulockdown, why not doing it guys? Regai tiche chinhu chiri straight, one thing straight here. Let's make one point straight here. Dedzai OC auye pano kana aripo mudedzai OLINDA auye pano. Guys, I don't know kuti paita mix up papi because vamwe vatozdaini kuwhatsapp oda ndigira nema screenshot chinzi aiwa OC ati, but pandadzokera kune zvanyorwa na OC handina kuona zvinhu zvanga zvichitaurika. OC ataura kuti kana ndisingakanganisi dei anga auya pana pafoni anyatsotsanangura zvizere kuti vanhu vanzwisise because vanhu vakutotwista zvinhu zvandaona zvanyorwa handitika zvatondinetsa kuti zviri kufamba sei. Guys, regai nditange nekutaura kuti OC haana mari yakandipa guys, kuti akandipa mari ruviri rutatu. OC akandituma kuvanhu vake ka1. That was way back before tatanga kuita zvedu zvemacharity pano. OC ane vanhu vake vekufoundation kwake OLINDA foundations team what aida kuti avape vamwe vanga amene kuti vanga vaita maplan avo sei ina handizivi amene kukwavoko saka vachikumbira magetsi kuna OC. Then OC akafunga ndofunga akataura na Ashford kuti ndoisita sei magetsi kwa South Africa. I think Ashford akamuti bata SIS MELLY. OC called me handiti akandifondera kati ndokumbirawo kuti ndikupei vanhu kuti musirechi magetsi aya ku South Africa ikoko. Ndikati no problem. Then she sent 2.5 rands for 10 people because vanhu vakaisirwa takavaisira ma 250 machats ma screenshots ndofunga aripo. That was once never again OC akazomboya kwandira chindipa mari. So I'm surprised kune vanhu vari kutaura kwavari kuti OC ari kufanda meli charity. Come on guys, OC gave me 2.5 to give vanhu vake OC magetsi ndivatengera and ndakatotenga magetsi acho ini ndikatosenda ari magetsi acho kuvanhu. Ndakatora mareceipts ake ndikamuti okay ndakunomenshena pana ndikiri yes thank you Margaret pa diaries akati no don't mention my name vanhu vangu vanozviziva kuti magetsi atovaudza kuti ndapachi SIS MELLY veku diaries kuti vachakusirai magetsi and vese they got their magetsi. Hakuna noti ndakashayiwa magetsi angu, vese vakaona magetsi. So this thing yekuti OC ashita tikwanze ari kufanda foundation yaMelly, guys, where is it coming from? Because if you still remember correctly, when I started to help ndakati regai nditange nekubatsira guys, I even said it pano ndikati my husband gave me money handitika ndamtomudza kuti ndachallenge nezvinoita OLINDA abatsira vanhu atengera vanhu vake magetsi and what not. Akanditi but you cannot do it usina vanhu vawaspota handiti tanga wanospota vanhu first and then if you can spot people then you can start by helping people, you see. And then akandipa practically he gave me 6,000 rands. Akati 6,000 chitanga ikuti muite zvamunoita but hazvibetseri kuti mutore 6,000 ishi moenda kunodi kunotenga zvinhu mopa ishapera handika tsvakai zvokuti muspine. Ndikati zvino isi kubhawa mazuva ano takavhara ndoispina sei zvino iko zvino izvi even kuchirestaurant takavhara ndinoispina sei mari iyi handika. Then kana muchiri kurangarira regai ndinyatsokupai zvinhu zvachona zvese munyatsonzwisisa. Kana muchiri kurangarira pano first time pakaposta musikana wandakapostira fishi dzake achitengesa muchikuremember ndikaisa nhamba ndichiti kune vari kuda fishi kutenga fishi onai musikana uyu anonzi Precious muchikuremember musikana ndakapostirai ndikamupostira screenshot achitengesa fishi dzake but musikana yakandi pandakazomubvunza kuti utengesa fishi dzako dziri kupi, she told me kuti she was in Rustenburg. Ndobva ndamuti kuRustenburg kupi akansendera location. Andisendera location I drove kana ari pano she can come. I drove to a house uko kwaanogara uko handitika kunonzi North handika ndikaenda kumba kwake ndikatenga fishi dzangu ini ze250. Ndatenga fishi ze250 kwaari ndikadzoka dziri dzangu dzekudya inini ndikadzoka kunokumba. Ndadzoka kunokumba my husband said to me ko mukadzi uyu kwamatenga fishi dzakanaka idzi madziwanepi. Ndikati ndabva unotenga unomwe mudiaries arikutengesa fishi dzake uko zvikanzi kundo zvamunokwanisa kuita kuti mudi hanti mati anogarepi ngati kunordi zvikanzi imotenga motengesa kasaidhire kunoko muri kure nakure aniti iye utengesa uko mubvunzei kuti fishi ari kudziwana kupi. Musikana ye kana aripo pano shikeni kana ndogona mufondera ndobise palive muzvinzwire. I called her back ndikati ihona kasha
ndanamuadvertisera fish dzake masikati tenga kana muchikurangarira achitenga fish dzake achitenga fish dzake ndikati sha do you mind to go with me kwari kunotenga fish dzako akati it's a risk Sisi Melly ndikati no zvekuti risk haisi nyaya handika ndinoita security yangu ndine security yangu inini yatinogona kufamba naye kuti sadi nokuti kwakusingabvumidzi kufamba parodhu tinde kunotora fish kana uchibvumira akanditi iniwo ndine problem yetransport handina transport handiti yekuti ndiende kupi kufish kwacho saka ndinotomboita zvokutora nawo mwe baba ndichienda nawo kunoda chi fish idzi asi kana mine mota Sisi Melly we can go together ndikati no don't worry because pandakamenera mba kwake ndakamendera nemotikari yangu diki saka iye ndofunga kangutasa mota akati mota iyi nemabhakets efish nechichi zvinozoita setinosungwa nemapurisa ndikati don't worry I've got a bigger car yatokwanisa kushandisa because ndakamendera nebenz handiti maona right ndobva nditi handei mangwana makuseni ndikati aishuwa zvikanzi handei mangwana makuseni ndikati bo ndoya ndichikutora kupi akati mai muchinitora padheni pangu ndikaenda pamba pake musikana I think she's here ndakaenda kumba kwake kuseni na 5 o'clock ndikanomutora handika ndikati hatina kunonoka here na 5 since mapurisa akazara murodhi yanga iri lockdown 5 handika level 5 akati handei mota yenyu iyi kuti timiswe pamaroad block maybe kuda plus kune nzira dzinogurira musango no problem ndobva ndaenda kunotora musikana yayo tikaenda kuhove kuya ndikaona process yehove dzoshe zviro dzinonesa musi wokutanga takatoshayiwa because panenge pakazara kudai takaenda takanodriva tikatambisa petrol kwakazara kudai kwakazara kudai takadzishaya musi wokutanga fish tikati zvo zvatafambira mahara kure kwese kunaiwe zvikanzi aiwa ngatikumbirai imimi makati jegeni kumbirai phone number handika then tozoticommunicata navo tadzokera bva ndakumbira phone number dzemumwe fish bonga ndobva ndipa phone number dzake tamurodhi ndobva ndamufonera anonzi Julius munhu iyeye vanoita zvifisha ndikati mukoma Julius tauyawo tashayiwa fish nhasi papakazara understand sikutodziwa nitodzitawo sei ndobva asikati ifirst time yenyu kuya ndikati ini first time yangu kuya asi umwe anodi anombodha kwamuri zvikanzi right mwandifonera manheru ndikati bo mandara achisvika ndikamufonera baba vaya vakati moya mangwana makuseni asi fambai kuma3 kuchiri usiku kuseni kuma3 so hanimaona ndikati bo saka zvikanzi munongosvika mupaka mota musataure nemunhu sabvunze munhu ini ndichakuorganizira fish dzacho ndikati bo vandafonera musikana ndikati gadzirira mangwana tiri kudzokera ndobva agadzirira tikamuka na3 ndikanomutora zvakare tikaenda kufish handika takasvika zveshuwawo mafishi bonga akazouya Olinda is here ucho Olinda ndifonere pane mwe phone Olinda call me pane mwe phone yayo call me pane mwe phone nokuti kuri kunzi kwai ndiwo kufanda zviri kuitika pano padiaries kwai ndiwo uri kufanda naivedwe maybe kuda ukadoudza vanhu uriwe kuda vanhu vanganzwisisa uya unyatsotaura because ndakutonzi pana pamari yedu yako iyo ndiri kutishandira zvatiri kuita panapa which that's not it taenda kufish kakatawana fish dzedu dziya dzakatoiswa pasaita dhizawo tatenga utadhizawo takatinda nemapurisa futi kuitira chiesport murodhi mamabhuru angu tikauya nemota yemapurisa awo takadhikizana kudai tikasvika ndokuti ngapandakaita kuspina mari yaya yekuti nditange kuti zvizvi zvatiri kuita izvi osi hana mari yakambondipa ini akanditi Sisi Melly oi mari iyi ndiri kukontributa kwamuri kuti mubatsirikane muite zvamuri kuita osi hatozivi kunoita nezvei ndinongomuona achitaura Olinda ari kufona pafoni isiriyo mina ndikufonere pafoni mina ndifone pane uri kufona pafoni isiriyo Olinda ngandifone pane hana mari yakatipa pano padiaries kuti vedu vaidofona dototora imari iyi muzonoita charity dzenyu no zvana kuda vose vana vesatukora vana tisakazvispotera toga madiaries you still remember this has got nothing to do with OC kuinda kwatakaenda kunopa even chikafu chese that has got nothing to do with OC I'm wondering I'm surprised kuti nyaya dzenyu dziri kubuda paidzi dziri kubvepi ende kuti zita rangu rapindapo sei pazvinhu zvika zvandinetsa uyu OC uyu ndiri kumufonera Olinda ndepi yangu hapana kunai vedu ndoda kumbondiudzirawo vanhu zvototofambiswa hamene kuchiko chamboitika kunyaya dzenyu nanitodzizivi kuti dzafamba sei zviri kufamba sei asi ndongona kuchikwai tiri kufandiwa panapa naOC tikupiwa mari yecharity yedu yatikuita pano OC ndiyo kutipa ini yezvo don't bite me kamdevereka rundiruma inonzi chi you know what, Medika? Today I'm very depressed the whole day, like really in a low mood. People don't understand first and foremost that the things that we do, even kana kurukugara kubata phone uchicoordinate zvino, it's a lot of time and energy that's taken out of somebody's life for a job that they are not being paid to do. But kunenge kuri kubatsira and nongochibatsira nemoyo wese, and we are human at the end of it. This world would be a better place, but not everyone is got that capability.
ndochekutanga. Chechi2 anonzani muswe Tuesday, because normally ndinoita motivational Monday on a Monday and it can Monday get holiday. Tuesday pandikapinda office ndabva ndaita motivational yangu yandinoita and we were having a discussion and you were there Meli ungotoripo palive yacho. Ndakaitokomenda pakataura nyaya kuti vanhu maybe people must go back to Zim and start a business. I was there. It was a conversation taitoshare ma-ideas. Vamwe vachiti mabhazi haasi kuwanikwa, vamwe vachiti ini ndoda hangu kuenda but mabhazi acho ndikushaya kuti ari kupi. It was a general conversation that people were having. Ameno vanhu vanongopengerekawo vakusumudza vakuti hey Olinda atuka vanhu vanogara muSouth Africa, vanhu vanogara muSouth Africa vari kunzi ende havana nhingirini inonzi muri kutambura zvekutambura demaenda kuZimbabwe instead of kuti netsa muchida madonations kubva kwatiri zvinhu zvasimambopera zvatataura. And the good thing is live yacho iripo because pakatoriwo vanhu vanotogara muSouth Africa vaichema kuti amanaka muSouth Africa taomberwa because takati tishanda mabasa emawaiter nemawaitress ane commission mukati mwakati tinoshanda kuloji kwakatovharwa hatisi kushanda takagara mudzimba. Munhu wese was there to see this. Nezuro manheru kwaevidence ukoko hameno zvakarara zvichiitika ikoko ndakazongoona kuma midnight hameno mwe musikana so anonzi tinotenda something akauya akatanga kunyora macomments one after ainyora macomments 8 pamapost angu ese papage yangu achindituka zvekundituka ndikati nditsikatiko zvabva nepizvi. So what I did is ndakangomubloka ndabva ndadeleta macomments ake ndabva ndarara. Makuseni ndikumuka ndikuona inonzi chimu inbox mangu mune vanhu vakauya vachitochema kuti Olinda nai vanhu vanozviitira. Ndikati ko chii zvikanzi uri kutukwa inonzi chihanzi wakati zvakati tanga tiripo palife pako. You never even said that, right? Saka this to me, as far as I am concerned, it's people that make up their own stories. Kuda kudhumanisa vanhu vadhumanisa vanhu voitonga isusu kati tiri kuba mari dzevanhu tiri kuita sei. This is why tichizoposta ma-receipts, tichizoposta evidence of the things that we do. It's not because tinonakidzwa nekugara takabata kamera, but sometimes you need transparency to protect yourself. Makuseni pandazorigina ndaudzwa sezvo I was so hurt Meli kuti you know what I do so much as a person, which even iwewe Meli unozviziva the things that I do behind the scenes, the same way I know the things that you do behind the scenes to make sure that you are helping as many people as you possibly can. Ndokadanyora post yemakuseni ndikati vanhu vemuSouth Africa maakundituka nhasi kurara muchindituka muchiti ndakakutuka inini, but all this time ingawani ndinokubatsirai. Ndinobatsira mari dzemarent, ndinobatsira mari dzemushonga, ndinobatsira mari dzechikafu. Anditi we were just sharing the ideas. Nhasi ndozotanga kuti mazonyanyotambudzika sitireke musatinetse, yet all this time I was helping. Ndabva ndapa a good reference. Ndikati ingawani SIS MELLY chaivo ndakavapa mari kuti vaite sei vanditiro madistribution emagetsi manyorera ndazvitopa madzira angu. Ndofunga manyorera waita ndiwaita kuti ndipinzwe panyaya. I never at any point said kuti ndinofanda zvese zvinoitwa naMelly kana kuti chi. And SIS MELLY, when I called you ndikukumbirei kuti ndidistributirewo mari iyi, what had I said kwamuri kati ndimunogara muSouth Africa, ndimi munoziva system dzemuSouth Africa, ndimi munoziva munokwanisa kuallocata muchiziva kuti ava vanhu havari genuine kana kuti avazi, because munhu wese akauya muinbox mangu achiti ndine problem. You never know the difference between ane problem neasina. Saka ndanga ndichikumbirawo kuti mudhile nevanhu vemuJoburg ndopora ndichibatsira nepandese pandinokwanisa. Then ndakaisa mari paWorld Remit. Mari paWorld Remit. How much was it, Olinda? How much was it? It was 2,500 rand. Ukati ndikupire vanhu vangani? Vanhu vakati ndiva 250. Thank you. Makapa 250. Thank you. Ndoma receipts aripo. Thank and on top of it, Maria World Remit haipinde ipapo. SIS MELLY kati Olinda, as long as that confirmation Maria waita say yawaisa, I'm putting yangu. Exactly. That's what happened. Mukatozotora mari, I think it was 1 week later. Yes. Ndatopa vanhu vako mari. Exactly. Now yazotwistwa zvikanzi Olinda ati ari kufanda
arikufanda Melly's diaries ndikati wewe no handina kuona padaro ini kana iri screenshot yandaona inini ndaona screenshot yakanzi andika vanhu ve South Africa I once send SIS MELLY to give you, and Joshua Olinda called me out of the blue. That's not the most number yangu anayo. She called me ndifaka ipo ana ask for something. SIS MELLY ndishitsireo dimuno gra South Africa. Kune vanhu ndati mundipire magate so tikataura kati no. Mari yake yakazoya a week after. Hanmona ndikati Olinda kana watumira because akandipa confirmation kuti atumira mari. Ndikati sezvo watumira inchine kanifana chandisa yangu kuchengeta mari kwa vanhu kunonetsa. Sezvo vati vanhu vako havana magate izvozvi. Vanogona kudzimirwa nemagate takamirira kuti mari isvike. World Remit 3 days to 4 days. Unfortunately yakaita 1 week andika. Chine kanifana kuapa tosadzimirwa nemagate. I took my own money, my own personal money. Ndikatumira kuvanhu vaya mari idzodzo. So nasi kuenda pinda papi panyaya dzokuti kwa Olinda notisifanda pano pa diaries. No, do you know what it is? It's not about kupinda papi. Problem yavari kudaka yavari kuedzana kuda kustata ka kuda kuti vanhu vadhumanisa nemsoro, right? Vanhu totanga kutukana kuti we wazonditi. You understand? And what they don't understand is dzimwe nguva ka whether I company yakati kana kuti company yakati sometimes munombowana pamunocrossana mabhodha because munenge muchibatsirana. Ndezvidzi ndakandisina kuti SIS MELLY nditirezve ndinozviziva kupi saka ndaigara pasi ndigotanga kuita matransaction one after the other kuenda kuSouth Africa ema200 ndichingochargwa per transaction. Vanhu ngavasadaro because vari kuzvivharira vega ka mwena wekubatsirwa. Vari kuzvivharira mwena wekubatsira because at the end of the day inini kana ndisina munhu anokwanisa kundibatsira kuSouth Africa kudistributa mari kuSouth Africa ka or kupa any form of help handikwanisa kutumira mari kuSouth Africa because handina wandinaye on the ground kuSouth Africa. Saka ndikaona someone else that is doing the same thing that I am doing ndichimutrusta ndibatsiro distributor ndiori kuziva vanhu vane maproblems handisika there is nothing wrong with that at all. But zvavaedzana kuita ka zvashaya basa. Aiwa zvashaya basa because ndatoshamisika kaini ndakuto apa ndatokita kuti ndione post iyoyoka amene kwayeso kwa Rutendo Love nesuko achitobvunza kuti what is this ndione pane maghost haikuona ghost riri kupata kutirigwa kunzi SIS MELLY ndopandazoona kuti no itegika iyi ndopandazoenda kuchichitika ndiri kungotegwa wanike izvo kunonero nepost kunzi saka SIS MELLY vaireva nhema kuti vakatengesa fishi vakapuwa mari nemurume wavo saka vari kunyepa imari yavakapuwana ose and I was like what which money ndakapana ose kuti nditenge fishi dzangu ndizvitengesere which money umwe akati hanzi vakabata mari dzefuneral vanopuwa mari dzefuneral hanzi vanopuwa mari dzefuneral nevanhu avapo. Let's just say ndadecida kukupa imari yekunotenga fishi zvine naye munhu chero mukadzi makaipiwa zvine naye ushamwari hwenyu nene hamuziye maybe makandisirawo boyfriend yangu mukandicontact mukandibatsira kubata handizandibhoti kata kuti andisire boyfriend yangu mbodhoro ndikakuti thank you naye zvakatombodaro zviri nani kuti dei zvitori nani kuti wakatombondipawo stati yacho zvazvitori nani nozati chero panodza murume wangu was so disappointed akati yezvo saka ndikati akati vichita vanhu venyu Facebook they don't appreciate avatendi but vachavharisira vamwe vanhu mwena ndozvaangotaura akati vanhu Facebook avatendi wakapuwa mari naosiri zvandisingazivi rikati handitozvizivi inini ka ndoda kumira pachokwadi changu and handiti zvinopesanisa inini nengirozi yangu because ndokunobva makomborero angu inini right now mwoyo wangu wakasunga handina munhu mukadzi mukuru kana hanzi ani murume mukuru wandiri kubatsira vana chete mastreet kids ayaka ndowandichachengeta vasina mutauro nemunhu vasingakutuke vasingaite seve kuti vakakuti thank you ave inonzwikwa nedenga kwete kunzwikwa nemunhu wenyama it is bad. The same people vaunongotibatsira ka ndo vanenge vachikutuka. The same people that you're offering help to, even if it is just word of advice kuti aiwa enda kwakati unokwanisa kwana help kwakati unongochizvitukirwa izvozvo. Olinda, do you know the reason why I said inini hangu ka pandakaona kuti Zuva is also helping people anditi kunoku Joburg kunoku South Africa kunoku achipa vanhu kuJoburg kupi anditi I don't know evidence but so I heard kuti she's also helping people achibatsira vanhu kwaanogara kuside kuJoburg koko anditi ndosaka ndakazoona inini pachangu personally ndakati no but it seems as if after you still remember you posted nyaya baba veku sugar diabetes nyaya yanga yauya kwandiri yeah exactly nyaya it came to me isati yauya kwauri yakauya pano first kuchinzi batsira baba ve sugar diabetes vawira pagedhe pedu vanoita zvemapisi job chichi something in me just said kuti
amene zvakangoitika so ini ndikakunyumwa kandinako so osi ndakangoti then I didn't answer to that pasina maminutes ndakaona waposta kwako iwe uchiti ndikutumira baba vamari andika ndikaiona futi kune rimwe group nyai ndobva ndaita step back ndikati aiwa avawana help come handiwana so ndotsa muri kutaura kune nyaya yakabva kuitika musinono yemukomana anonzi First Chisora kana muchimuziva akamboitirwa inonzi chii live nezim ai akabayiwa nebanga so banga rikaita sei padumbu pake akarezerwa ma-thousands mwana iyeye ane gore akagara mu-ICU handiti ari mu-ICU ndoma anochengetwa munoda kuitwa operation yekuti because dumbu rake rakakwara ndikakudza kuti SIS MELLY ndakarwadzwa svika kwekupedzisira mukomana iyeye ari kubirira vanhu mari akarara muhospital zvinhu zvine evidence mukati ari kubira vanhu zvinhu akagara muhospital and how he is doing it ane varungu madonors vari kumuchengeta munhu akagara muhospital they are meeting all his medical bills akagara muhospital but iye anonyepera vanhu vepafacebook kuti ndibatsire handina munhu anondibatsira ndikaposta ndakupa $1,200 yekuti atenge inonzi TPN yaanofanirwa kupuwa kunzi TPN chinenge special chikafu chinofutisa munhu kuti akwanise kusvika right weight yekuti aoperatwe murunzwisisa so since then ndopandakataka kudzidza kungwara kuti ini kana munhu ari muchipatara akarara paICU bed achikwanisa kuita chitsotsi azani paindikumbira $1,200 anga ane 2 weeks abva kupuwa imwe $1,200 nemwe mukadzi akamitira GoFundMe kuno kuUK aya ma-US atiri kutaura kobva kwaita ma-well-wishers vaimutumira mari direct baba vake vachinokukolekta achisirwa mari mueco cash but munhu ane marungu madonors anga achimuchengeta we finally got in touch nevarungi vavo varungu were so heartbroken zvisingatomboite kuti isusu were missionary tiri kuedza tinondosurvive nemadonations and we've been looking after munhu for over a year iye achipuwa zvake mari so this YeCHARITYs sometimes you have to be very careful of the people that you're dealing with kana watotskwa hakutotswa bhozi unenge uchida but zvinhu zvinenge zvamuitika mukuita sei mukuedza da kubatsira but inini one thing I have learned is I will not be helping anyone except vana. From now on OCF ichangochengeta vana vadiki nerera chengeta vanhu vakuru kune mutauro kune mutauro because unozati after waposta nyaya yemurume yokudona pagedhi ndakabva ndati okay maybe because vaenda kuna OC maybe because inini I didn't respond to them ndakangonyuma so then ndakataura nasaru furusa wandapina comment yakapa saru ndikutaura naye kuWhatsApp totaura nyaya dzedu saru ndobva nditi SIS MELLY pane munhu anoda kubvunza pane munhu wandakapostira mari nchiti ndiri kubatsira handika but munhu uyu ndakazomuona handika muchiti mamubatsira futi ndikati uya nescreenshot ndobva anoya nescreenshot munhu yenda ndabva kumubatsira anatomboposta padiaries kuti munhu uyu ndamubatsira handina tomboposta handika but akazviona ndichitotaura nemunhu iye yuyu kuseri uku kwadaitaura kumaWhatsApp group kweduku ndobva azviona then she came to my inbox aka SIS MELLY munhu uyu ndikati tione screenshot yako she brought a screenshot achitotumira mari munhu same person ndopa ndakati oh damn it saka zviri kuitika panapa vanhu vari kuenda same groups kuri kubatsirwa vachibatsirwa that's why also you saw me I changed my focus ndikati instead alright kana munhu achikwanisa kuya paFacebook pana internet ane magetsi achifamba achikumbira that means mari yechingwa hangaishayi futi chingwa iluxury mari yehufu nekabeji hangaishayi why shouldn't I go kumikukuko ndonotsvaga vanhu vekuZimbabwe ikoko vanotambura ndobatsira ikoko that's when I met uyu mwana wangu andinaye munomba kudau that's when I met chimwana chakufirwa chacha chidiki chine 2 months chi comfort chinonzi comment but sitakazochiti comfort pano padiaries anomaona because ndakaona kuti vanhu vepano paFacebook panapa vanonetsa andona and most of them ndakamboitaura pano padiaries ndikati guys toita sei nenyaya yekuvanhu vakati musaposte haidi kana uri pachokwadi why coming as haidi kuzokumbira help munhu arida kubatsirwa ngauye nezita rake nepicture yake handite nefone number yake imi mongotora zvakadaro moposta zviri kune munhu ada kubatsira kuti asadile nemi straight adile nemunhu yeye ndobva ndatanga kuchinjawo focus saka iko zvino munhu akauya achiti
hide me ndikumbire chikafu I don't post ndomuzati vanhu vakaramba kwete inini vanhu vakati tisaposte mahaidi echarity andika iwewo unonyora nyaya yako sezvairi nefone number ndinongokuta copy and paste ndotumira wotonawo mwachiti musakandai ndinonyara ndopandakona no people were right kana une panhamo chako chitambura aunyare kukumbira help handitombonyare kukumbira help kana ndiri panhamo but ukanoshanzi regai henyu kuposta because ndinoonekwa nevanhu then hausati wave nedambudziko ndizvo zvakaita ndisimbirire kuramba ndichinda kunotyisa kwandinoenda if only people can know kuti ini nanguka ndinotori nevana ndine murume ndine family exactly the way they are so dangerous so indotoshayamisika kuti zvivindi zvacho munozviwana kupi zvekuenda dzimwe nzvimbo dzinotyisa ndokunorepwa vanhu ndokunobayiwa vanhu nemapanga ndokunoita sei but munenge munikoka nekuda kuita sei nekuda kunobatsira vanhu inini hangu as for me OCF ka pane vamwe vatomboya kuinbox mangu ati ndindokumbira 200 rands ndangovaudza kuti nemunopuwa evidence inini ndakuchengeta mastreet kids angu ndine vana over 60 vandinofeeda every day SIS MELLY every day vana 60 mastreet kids vanotoziva kuti chikafu chavo chinoita sei chinouya to me that's enough I have done my part I don't have to do more than that ndongoramba basa rangu silently ndaitira vanhu mafundraiser pamapeji angu ndaita sei ndichibudisa dzangu mari dzekushanda futi but unotukirwa izvozvo so inanguka handizi Jesu handidi kunyepera handinangu mwoyo waJesu inini ndinorwadziwa vanenge vachiti kana uri kuzviitira vanhu kana uri kuita seka but handina mwoyo wamai Maria I'm just a human being and it affects me inini munotoziva kuti ndiromwa ma-antidepressants kudhara ndinotombosafa nedepression nenyaya dzangu dzakamboitika ndopuwa futi dzimwe depression pamusoro pekunikina when I am using this platform kubatsira vanhu as an outlet to be able to heal pain yangu yandinenge ndinayo ndoti haiwa it's better if I channel energy yangu muzvinhu zviri positive than kuchema than kurwadziwa than kuita sei ndouya ndotukirwa futi imomo mandokufanirwe ndichiwana comfort zviri nani ndingodhanzi ndotireko tii yacho isina shuga naye mani that's the thing kuti indazoshamisa kuti kosarangu kudhikwa kupi ndatobvunza ngati naye vedu vanhu osi yakandipa mari kupi kuti ite zvatoita padiaries osi yagondifanda chero chinzani une mari yakanyanya kuwanisa kuzadza imba osi ugofanda iso pano pamadiaries pano ugofanda vanhu vako hamene kuosi kuti une vangani zvakutaura kuti une 70-60 kids dzaunofanda ugofanda vanhu vakuru 60 vana ugofanda vanhu vakuru vedu wenai come on kana ndimiwo muzai was so shocked ndikati phone call yawakaita uchinditumira iwe kuti ndichindikumbira kuti SIS MELLY ndiperewo vanhu vangu South Africa yabva yaita kunge ndinosponswa na OC pano pavedu musadaro so ndokumbira kuvhunza chero mukanzi mapuwa mari naOLINDA kana kuti mapuwa mari naJovhoni kana kuti mapuwa mari naSusan kuti mubatsire vanhu chakaipa ipapo chiiko but unozati osika kana wakatombondipako mari yacho zviri nani nditoignora kuti aiwa mari ndakadi osi ndiye ari kutifanda zveshuwa but now ndisina kana mari yawakambondifanda iwewo kuti undifande kuti panapa ndongofuma ndakanzi topic yekungonzi kana ndiwewo ndonyarara ini ndoda kunzwisisa kuti mhosva yacho iri papi kuti inobva SIS MELLY vari kunyepa zvinhu zvavari kuita zvese vachibatsira vana vachidi imari yaOC haisi mari yavo ndopane nyaya ipapa because OC ataura kuti ndindakapa MELLY mari chivaudzai ende ndikusvitara panigrini pachivanze pakazara vanhu kuti inini handina inonzi project yandikufanda kuwanzasani kumadiaries handina input yandikuisa kumadiaries input yangu yandakaisirwa was it not pamakandiitira I think it was before everybody else started nyaya dzemacharity ndiwo wakatanga uri one mazviona saka ini ndakaningira ndakakukumbirai as a favor 2 months ago 3 months back pakatanga covid nemari yenyu yes you asked me as a favor so ndasishiya kuti zvakunzi MELLY ari kufandwa zviri kubva kupi asi kana musadaro so munozati chii zvandakudzokoredza zvakare muchavharira vamwe vanhu vari kuda help mbiri siri yangu
muchavharira mu vanhu vari kuda help nezvinhu zvisina nebasa rese. Chokwadi mofunga it's not easy. Mufunge bvunzai musikana wefish wandenda naye kufish. It's not easy. Ndomuka na 3 am ndichiinda ndichisiya murume wakavata machira ari ega ndichiita kunge chabheuka usiku yokuya ndichifamba nechando chino ichi kutonhora kunoko ndichienda kunomirira kune wakazara kuvanhu vekumafish uku anomaona ndichienda kufishi ndichidhiza mapurisa murodhi shuwa kuti ndiye nditengesa dzimwe fishe dzicho maitoona inini ndichipa vanhu kwandinenge ndichienda ndichitoti uhusavi huna simbodya fishi shuwa moya moti osindira kuti fanda pano. It's wrong guys, it's so wrong zvamunoita. Poita munhu akafirwa pachida mari hanzi mari haina kubuda that we only raised 4.7 and the rest yakaenda kune musikana yeye personally. I think ndatoona post yaisa achitaura kuti vanhu musadaro muchatikangasira mangwana inawaziva kuti nemadiaries ini ndakatoti mari iyo mwana yaida 4.7 pakakwana ndakabva ndatisa post same time ndikati mari yedu yakumbirwa nemwana yakwana 4.7 paita extra ye 900 rands yauya handika pano kana nchinyepa ndati ndigare ndakudzai handika nchibva ndatomuudza same time iye ndikati ona ka Glen Watawa pane mari yako yakwana yekuti muchitengesa mapepa ebhodhi yasisi vako emunin'ina wako and iwawo pane extra 900 yazongopinda ndofunga vanhu vanakona post yangu kuti mari yakwana saka I'm sending it to you. Then the following morning ndikati ndipe account number iyo ya landlord asana tombondipa ndakatola landlord angataura pano ya ndikati mari dzavanhu atsigabwi nadzo ndakanomisira mari yake ikoko 900 iyi ndikabhadhara more boys mari yake hanomona ndikati wozobhadhara balance yasara same time ndikabva ndatostop. So unozvishaya kuti zvechokwadi ende murufu gwani rakakontributwa pano. So all this shenanigans kutaura kunzi kwakazoita mari dzikazodai dzabva nepi kwakati amarufu manganakauya pano zvabva nekupi and osi haana kubvira akashanda nesu. She only asked me kana vakuru vanotaura nyaya yekuti give credit where credit is due. Sometimes woka pane zvinhu zvaunongochita kungonziwa well done zvinoita kungodza munhu mashoko ekuti well done ka zvinopa munhu masimba ekuti arambe achishanda nesimba. You understand? So kana munhu uchatoziva kuti ndini ndiri kufambira zvakati wonzi ayewa zvaari kuita zvina basa haazviri ari kuita ari kupuwa mari naOlinda munhu unorwadza guys, why are you doing this to me? It's like what a disregard was everything you have done. But certificate it's hurtful. unozandabatsikana so ende unozachandinetsa osinzati chii chanyanya kundibata muzati guys chika the people who were putting my comments akadaroka vanhu vari muno muSouth Africa muno vari muno muSouth Africa nekuti anytime anodzoka pano achida help kana kuenda kuna OC wacho achida help. Those were the people who were busy commenting nonsense and I was like wow let's hope kwenye zvakakunakira ende muchagara makadaro because nyaya ikai dei zvikutaurwa nemadiasporians ari kudiaspora anoti kazhinji kacho pakaita dambudziko pano vanopindira vanobatsira kwete munhu ari muSouth Africa wekuti izvozvi right now wakatogara kumba wakamirira kutozodzoka panapa uchikumbira help ndiwo uri kutaura kudaro. Zvakaoma mukafunga panyaya yerufugo kana ndairamba pano ndakaramba nyaya yekuti mari yoyo kwandiri ndakaramba ndikati ipai more boys mari ipai more boys madiaries mukandimanikidza ndakazenge ndoitigwa malive uko ndakazenge ndotaugwa kunzi wakadla mari yayo hakuna body mahligwa mari hakuna munhu wakafa uko. It's not right guys, tinovharira vamwe vanhu zvinhu hani maona tinovharira vamwe vanhu zvinhu izvozvi hazvina kunaka izvozvi right now tachitoti mwedzi uri kutanga Munataka mchatora picture chituna takatora takatora picture haikona takatora picture kwakaitwa live kumochari hauna kuiona here kwakaitwa live kumochari ndikutokutaurira I'm telling you iripo pana pa live yacho pakatwa live na more boys because more boys angapinzwa munyaya yekunzi ine masisimeni varongadziri kuti vadle 4.7 na more boys akaita live ari kumochari coffin riri apa vanhu vachitora coffin richinda kumocha asvika kunhingikiri kunonzwi kuboda akaita futi live kuti ndasvika paboda nechitunha changu ichi ndo pakazonyaragwa nyaya iyi taizi takadla mari vanhu gavanyare so inini hanguka ndoda vanhu vanopakura zviri fair vanhu vangu vachinyora macomments ko ngavachidzokera kuna evidence wako unomubvunza kuti zvauri kutaura wakazviwanepi because inini the person ari wandiri kupa blame for everything is that woman ndiye akasumudzira nyaya akataura nyaya and evidence tiri kumuziva
kuti ari kuita basa rekutambidzwa mari kuti apota achituka vanhu painternet. And we've got evidence of it zvaari kuita kuti ari kubhadharwa kuti atuke vanhu painternet. But so I don't want kana munondiziva kana ndikataura kuti ndine evidence ka Sis Melly, I think you know me by now. Kuti ndinogona kungomuka ndakaisa evidence yangu pamadziro, ndakaisa maV11 angu pamadziro, ngazvirege zvaari kuita. Yeah, when you think when I was thinking kuti now inini I've taken the right direction, ndandichade zvokutuka vanhu, kutukana nevanhu, andichade zvenoise nevanhu, takuzvita zvotibatsire vanhu. Come on, boom, Satan uya akamanyangira mukona umu, ndatongowanikwa ndichipinzwa munyaya dzandisingazivi. And I was like, wow. Ndizvo zvacho zvavanenge vachiita, ndati evidence munhu wese ari kushaya help ngazoti ari kushaya help pamusaka paevidence. Wona kubvunza evidence kuti evidence ndouchatibatsira, ndouchatakura nhamo dzedu dzese dzatanga tichibhedha tichinoturirawo kuna Sis Melly nekuna OLINDA. Inini handichada kuzvinzwa because it is because of one person nenyaya yekuda kutodzi vanogona kutaura. Zvaanotaura akazviwana kupi? And why does he do that? Unozati nhasi ndapiwa nemaghosti. Ndapiwa nemaghosti ndikanzi mune maghosti enyimi anonyora vanhu. Ndikati ndoiwane pinguva ndabva pa live pano ndadzoka zvepano. Chokwadi izvozvi kunenge kuchinyogwa nanzi I'm distancing myself kubva ikoko mvengendenge. But ndikuona machikopo avaghosti kuti ghosti ndione ndikati guys ini kana muchitoziva munhu asingambonenyari kana kutya kutaura zvinhu fair kutla handitombotli ndotouya fair ndichitotaura tichitokona naipapo togadzirisana. Handimbonidi ghosti ini. Handitombonidi ghosti account. Handiridini. Mune maghosti account ka even yekunzi zvamwe sine maghost account ndotoinzwisisa stereki because ghost ringataure zvinhu zvinobatwa here than kunzi Melly ataura zvakati. You've got more power when the words come out of your mouth kana kuti ukanyora uriwe pane kunyora uri ghost. Handite ghost account plus iwo kana wakanyatsofunga osi kana unyatsogaya ndiani anozotyisa kuti ndoda muitira ghost account apa. Vanhu paFacebook vangatyisa zvoti ndomuitira ghost account. Zvokuti ndotogara pasi ndoti ndinoda kumboita ghost kuti ndinobhasha nhingi. Pana anotyisa here apo kuti atigona kungopindurana tapedza toseka togadzirisana. Tose osi iwe neni takambotooma kana uchiri kuzviziya. But atinamboitira zvemaghost account. Taingotukana fair saizvozvi kuchinyasana ndimela kunituka inichinyasana kuti osi yapindura. Zvichingoda kusvika tazongoseka tikati ndezvepasocial media nezvekutamba zvikangopera. Antiona. So why should I do a ghost account? Ndoridi ghost in. Plus inangu handigoni zvemaghost izvi. Ndosora ndabahwa. Ndinosora ndabahwa kuti ndisisi Melly vanyora pachete. Munotosora mandibata. Handitoiti zvemaghost account ini. Ndosora ndabatwa because ndini handitauri chinhu chenyu chokuharira chamunonyora ichi. Handizvigoni. Ndosora ndokwera ndabahwa same time kuti uyu ndiye. In the night, when I clarify, and of which she has clarified, machines waka. Mungazoramba mchindifambisa mbiri. But until evidence apa ma answers nini vanhu vandikuchengeta ndichachengeta vana chete handikuchengeta munhu mukuru ane problem yake ngaende kunobvunza evidence because vanhu ivavo in what I don't understand what is so hurtful is okay evidence aenda akanotaura zvaanotaura ko vamwe vese vanga vakunyora macomments vamwe vese vanga vakutukirira kunge vasingaone zvatinoita everyday ndatombokomenda pafirst live yangu ndandisandaziva kuti zita rangu ririmo mukati riri kudregiwa kai ndatombokomenda pafirst live ndikati osi naOLINDA uyu handitika vanhu 2 vari kunetsa nenyaya dzavene handitodzizive ndizvo ndasandadziziva kuti nyaya dzei ndikati saka vanhu ngatirege kukuchidzira regai vapedzerani ndagoziva kuti nezita rangu ririmo mukati ndasandaziva ini hanimaona ndikati regai vapedzerani vari 2 vachagadzirisana because shuwa ka handitozivi nyaya yavo kuti ndei hanimaona ndopandazoona izvi boom ndakutegwa manje makuinzwisisa kuti nyacho tirimo tese mazvinzwisa mari mainandidza ngo achipenge makuseni zororo munhu chimbotegwa kwese kugrupu rakavhurwa rinonzi paushamwari ikokoko unenge uchimboedwa uchimbotegwa uchimbotegwa
inini hangu ndatotaura even panapa ndikati magrupu mazhinji angu ndakabuda ndichina magrupu akawanda osi ndokuti ndakaona kuti zvinondidzosera kumaso unogona kufira komenti unoona sezvaitika apa ndisingazivi kuti manyorera waita wainyora sei pamwe izvozvi yazotorwa yazotaurika nepamwe pasipo kana kuti wanyora uri waita mistake mukunyora mumamistakes anowanika kamatyping error ukanyora zvaita kuti vanhu vazoti saka SIS MELLY ndo zviri kuitika ndakaona kuti unofira comment let me just exit all this magrupu hangu especially emakwakwa ndikatobuda hangu handoona ndikati aiwa inangu andaarika ndifokasire zvatiri kuita zvitori raiti izvi zvemakonditodza kunopinda denga inese ndabuda ndakatanga ndaita live osina zvandoti handizoti ghost vanhu vazofunga ndori ghost nhasi andoona ndakatoita it takes one person kuita live pane vanhu zvitaura kuti vediweka indakambokuposta iyo kumvenge ndakambokutuka iyo ndakakukanganisira vediwe wese ndakanganisira ndiregerereyo please I'm sorry taingotamba don't take it to heart it takes one courageous person that's what I did ndikabuda if you are doing charity do it in secret. And then mukaita zvinhu musecret mangwana unonzi transfer uri kuti inini hangu zvesecret handiti secret handisi kuizoita secret handiti mangwana ndikamuka ndakazvitengera Range Rover yangu yandinenge ndakandira hozi imari dzemacharity dzari kuningira saka ndinofa ndaizvisa padzvene and besides that nhasi ndo pamada kundidzidzisa kuchengeta secret inini ndakangokuro zvangu ndingori munhu akati my day I know kuti evidence never spoke about me evidence I know kuti she never spoke about me but ina ndakuiona kwa evidence believe you me because andiko kwa evidence handiti ndazopane rutendo loveness pawall pake ndo paanyora achibvunza kuti what is this ndobva posta ma-screenshots saka ndaona ma-screenshots angu inini comforter mashots andakaisa pamudenga ndikamaposta pano ndikatumira osi ndowandaona aripo saka ndachia kuti plus matag ndopa ndazoti ndikutegwa chichiri kuitika ndichinosvika kweka ndobva ndaona haikuona mune maghosti maviri mani akutotaura kuti kupi osi atotaura kuti ari kufanda mail kudiaries what ndopa ndati no man this is not correct. This is not good. Ina ndambozvona kwa evidence ndazvona kwa Rutendo Summers ndopa ndati no guys pakutoti godzi mwenyaya dzisingaenderani but nandichingopindirawo zvavanoda kuhwa nandichingopindirawo ipapo zvavanoda kuhwa zvavangachiti chino zvinozama kwe paFacebook osi unonzi unokutonzi wakatorera munhu murume ugonzi wakazodai chakazodai ugonzi ndichingoti zvinomatikanganisa matokangana ndikuisa vanhu futi mubhotoro ndikuvharira vanhu mubhotoro so uyai ndikuvharirei vanhu menyu kuchiwedzera kuti zvite spice kavanyatsa kufarira ndikuza ungazvijustifyika apa munhu anotaura dai hatokuziva utomuzivi saka unotongoti zvakutaura izvo ngatifambei nebhora racho iroro I don't have to justify myself or to explain anything kwaari ndikatoexplaina pano kumadiary kana aripo anenge auya akati SIS MELLY ndakuisirai 50 pounds kana 20 pounds yangu so handina kuona kuti yashanda papi ndiye munhu andinenge ndichikwanisa kuexplainera iyeye ndiye munhu andikwanisa kuexplainera iyeye muchaneta hanzi Olinda ataura pachena kuti she sponsors diaries yet 3/4 of the people in the comments vari kutaura kuti Olinda never said that. Screenshot yawapuwa Melly pane pakanyorwa kunzi ndinosponsor nigrini ndinosponsor zvinhu zvepadiaries neni kana ndataura kuti ndakakukumbira kuti undidistributire mari timburi sema-screenshots ema-conversation because mamwe wacho angatori patext yepaWhatsApp. But anyway also I don't think akuti anyway from me serious I don't think you should stop kuti ubatsira kwana kwanobatsira but maybe kana chita zvinhu zvevanhu vakuvanenge vachipa ikoko kuOC Foundation ka better maybe kuti ungovapa maybe vanhu havasi kuda zvokuti titaure pamava handisi kuziva kuti tozvishandisa sei nditori confused tozviita sei handizive so inini I don't understand kana vanhu vachiti hanzi Olinda is an attention seeker so indaita attention seeker papi ndini ndiri kuenda chinozati evidence nditaure ndini ndaudza Rutendo Loveness kuti ndiposte ndini ndataura kuti all of these things ndini ndiri kungoudza vanhu vese vava kuti vanditaure ndini ndiri kungovatsvaga constantly looking for them inini manje ndonoudza evidence kuti nditaure. What do I get out of evidence talking about me? What do I get? Ndichida zvangu kudonedza internet nenoise chaichaiyo ka ndinogona kuita because zvinhu zvandakatakura zvakawanda sereki. But I mind my own business. People vatojaira this habit yekuti ukataura Olinda inoswera ya noise. If you don't like me, please do not follow me. Do not go anywhere, anything that I am. Ukanditi kuyati hovu, ukanditi chika, it does not change. Mazvano ndane zimwe zekutika ukanditi 1 + 1 = 11. Don't go to your right. You are correct. It's equals to 11. I am not there to be answering or to be azvindichinjire anything. Vakadzi mune problem so much. Today that has failed because
a lot of them wanted to see Nina SIS MELLY tichirwa. Over zvinhu zvekunyepa, things I did not say. Sure vanhu munosvika pakugadzira nyaya ine evidence kudhara, ma-screenshots ari pa-internet kudhara. Aenda kanopostwa naBritish kunigrini kupa ushamwari Makuseni. Live yandaita Makuseni iripo, the post yangu iripo pamadziro. But yet you still go and lie. Mononyepa kuti ati zvakati, yet writing yakanyorwa ipapo iri kutaura kuti handizvo zvaanyora. But you have convinced yourself to a point yekutika, I don't get it. I do not understand why ruvengo rwenyu ruchisvika being so deep. Even I would not want to hate someone to that level. Yekutadza kurara kufunga kana kuita se uskorowana energy yekutaipira munhu zimessage rekumutuka. We all have better things to be doing. Kana tashaya zvekuita kutuka munhu pfugama unamate kana kuimba bhozana mukuru kusvika zvanaka. It's bad. Unotoona munhu anenge achitoumburuka maconvents achiti I am convinced pakanzi blue ipo pakanzi white. Why are you so invested in wanting to see vanhu vachirwa? Melly was mature enough to call me. Osi, ndaona zvakati naiwe, zvaitika kupwezvo. Ndikati hama mwana, inini zvatondibhirira nezviromanheru, zvakafamba zvakadai so. Deshinzi Melly wacho was not mature enough to pick up the phone. Ongoteerera zvataurwa, otanga kuita live achituka OLINDA, ndokuti vanhu mufare. Saka inini handichakwanisa here kukumbira rubatsiro. Kuti aiwa apa pandiremera, I can't do this, ndibatsirewo ndichiro zvakati. Is Melly supposed to say no to me? Because rubatsiro rwacho harusi kuuya kwandiri, ruri kuuya kune munhu asina magetsi, ruri kuenda kune munhu asina rent, ruri kuenda kune munhu asina chikafu. Think about it, murimi vanhu vacho vari in that situation. Yekuti mane 3 days makararamba musina magetsi. SIS MELLY vanhu vangari varinda kana 1 week vasina magetsi muJoburg muSouth Africa. 3 days 1 week munhu asina magetsi. Handiti varimbo. Saka tinovabatsira sei? How do we help them kana tichitukirwa kubatsirwa? Kana tichitukirwa kunzi ndaendere kuna SIS MELLY ndichinokumbira rubatsiro? How do we then help? Handikwanise kuisa magetsi mita yeSouth Africa ndiri kuno kuEngland. I can't do that. Ndokumbira munhu wandinoziva anokwanisa kundibatsira. Ndibatsirewo nepakati. Imimi kana tongoti mune kana hembe yenyu yamuda kutenga paBista Village pandinogara. Mukandita OLINDA, ndiwonogara padhuze neshopu yandiri kutsvaga. Ndimhanyiro nonditengero hembe, ndokuisira mari muaccount kana kuti kune hama yako yauda kuti ndipe mari kuno kuSouth Africa here, unditengero undipostero. Chinonditadzisa kuti ndiende mushopu ndichinotenga, ndiripo padhuze. Chii? Ngatisaite vana vari kuECD kana kuti vana vari kucreche, tiri vakadzi vakuru 1. Vazhinji vedu tine vana 1. Why tiri kutongesana nyaya yekuti hanzi vanhu tiri kubatsira kuti tibatsire vanhu? Guys, zvakangoipa so. Zvakangoipa. Anyway, as for me, I no longer want to help any adult. This so that if I regret kuita muromo, ende vanhu vanonditsvaga vachinditaura pamunotaura nyaya attention seeking, pamunotaura nyaya drama, ende munoudza vari kuswera vachinditaura. Kwete kuudza inini, because I don't come and talk about people. People talk about me. And then munoudza ivavo kuti please, OLINDA tiri kunzwa nezvake painternet musamutaure. Go and tell those people. Ana evidence vacho. Ndakamite. And then vakwidza post. Kana post yakwidzwa kwakaningiri kwaRutendo Rutendo ndinomufonera ndotaura nekuti koiwo wakwidza post yako, one zvine post yako yazvayaita. Yakukonzera so many problems. Aripo Rutendo panapa atotaura akati when something is out there isi tinoposta nokuti tirive makuwa. Atotaura pano Rutendo wani. Aiwa, that's bad. Because kudhumanisa vanhu musoro. I will go and I'll but yeah, kepa fair Rutendo Ravness hana chataura chakaipa. Hana chataura chakaipa, atora post chete. Atora post chete akangobvunza kuti what is this? Ndofa asingazivi nyaya yei. Akangotora post akaposta. Saka ipapo it's not her fault. Kana angobvunza wekuti what is this? Abvunza what is this? Ndinenge ndipo ndikuti kana Rutendo ndoye anyora.
aiwa hana unyora handina kuona kana azonyora handizive kana pari panyora but handina kuona angobvunza kuti what is this zvinhu zvacho guys amen anyway inini regende mwana wangu ada kuberekwa different story but it is bad moyo tinga tichitara kubatsira but people need to think about it ka vari in that situation kuti musi wazvichavaomberawo vakudo kana mari yerent kana mari yechikafu kana vanopota kunani vanoenda kunani kana vapedza kutuka munhu wese ari kuvabatsira kwaOLINDA watuka kwaSIS MELLY watuka kwaZuva watuka kwaani watuka next kana uchikwanisa kutuka vanhu vari usingazive vari painternet kokuzoti next door neighbor yako poshe hamutombowirirana muchaenda kupi alright guys let's not do that musadaro tondichida kubatsira nemwoyo wese but zvinorwadza zvinongorwadza chete alright OC thank you very much attend to your kids Anditska. Thank you for clarifying everything kwavari. Thank you guys. Mazvinzwira nditi mazvinzwira kuti OC is not funding pano isusu ngataure nyaya yakanangana nesima diaries pano yeCHARITY kuti toita sei should we stop this because zvinenoka zvotondidyirawo nguva yangu onekwa ndinoenda kumwe kuri danger square nchidai izvo zvina ndikutoti mwedzi wapera tikutanga mwedzi timbopawochi izvo muzavi satana nokuvinga ine mwedzi yakasimba ndandine mari yanga iri pasaidi chete atochimbopawo vemagetsa handika mwedzi wapera vakutanga umwe magetsa avapera zvino pachadiko ipapapa anzvadzi hello Matete makadi muri sei ndiri boss iri sei mushe nhasi nangotorya ndingofono because yeMaCHARITY inenge yanetsa handiti zvanetsa hanzvadzi but zvazoclarifyiwa hazvo Anyways, this is what I wanted to say is ibimi musaregere, musamire kubatsira, don't be disheartened by people. I think it's important vanhu chavanofana kuziva kuti kana taita zvinhu charities, why are we doing it? If we are doing it for recognition, because there's a difference between doing something for recognition and doing something being transparent. Says you are bringing everything out in the open because you want it to be transparent. But you want everyone to like you, you want to thank you, and you expect the whole public to worship the ground you're walking on, set up problems. Because you have to understand whether you are helping or whether you are not. And you also need to understand working with the public. Just because doesn't mean that something that they don't like, then they shouldn't criticize you. Because no partners of a situation if you munanenga akudzoka akuti munhu yakuti zvakati asine zviro ndakamubatsira zvakurati kuti waita uchida kubatsira you didn't do it out of the goodness of your own heart but you were doing it because you expect kuti mangwana if you are in a fix kana kuti ukazotaura something isiri right people will beg you simply help them you can't operate like that. If you are doing it with charity, just do it and accept and understand kuti vanhu vanotaura and people are different and not everyone is going to like what you have done. I think that basic concept, do it because you want to be kind and you want to help. And also, because I mean, but we know and there are a lot of other people who are supporting you and helping you. Ndachitoseka futi pano pamanchitora chituzoni kudane mari dzake I think ndanyora comment here kuti kudane mari dzake dzimwe dzinotumirwa nana mai nini vari kuda baba vake as a joke zvamuchingodawo bottom line people are helping and because they want to help. Ramunenge matataura iro zvadzika rega ndikudzei zviri kuita vamwe vanhu manje joku ramataura iro kuti kudane mari dzake dzari kutumirwa kubva kuUK kunotonzi mari MELLY ari kupuwa mari dzisingatoiti joku kune vanhu bva vatotaura dhanda dzavo vanenge vakatopa MELLY basi mari chete kuti vanopa baba vacho zvikazodai ari kudya chete muri kuona manje pane dhenja yacho kana muchishanda nepublic manje ndosaka muchiona kuti public service haina kureruka ndosaka muchiona kuti mapoli vachizowanda nekunyepa because if you are dealing with the public
you have to accept 90% of the things that are going to come out are going to be negative. There's nothing you can do about that. True. No, anyway, I just wanted to Olinda ango chenisa stara ngo taure chokwadi because zvazvinoita kunge pana patiri kusponswa na Olinda, which Olinda just called me and I couldn't say no to it because tasata tombotanga isusu kuita zvekubatsira vamwe kana kudi kubatsirana pana tasata tombotanga. So she just asked me as a favor kuti ndine vangu South Africa ma OC for NYAYA vanhu vekwa OC uko. Saka can you please ndashout ndozviita sei? Can I please give you 2.5 over 250 ndokupachi list yacho yemasita handika vakupe maboxi usende. Then I did exactly that. Zvikangoguma ndikamuti mashots ako akati don't mention me, ndikati now but vamwe vacho manje havasi kuresponda because vamwe vakatora madays kuresponda. Hanimaona. Saka zvandakaita I did post pano pa diaries ndikati munhu wese ane magetsi akari apa patarisa maboxi emagetsi apindirana. Hanimaona. So vamwe vakatozoya after 2 days, vamwe 3 days, vamwe 4 days magetsi avo mamwe ndatopa iye Olinda screenshot imwe ndasara nayo kunoko. Handimaona. So handisivi wangu. Nyaya iyoyo ndeyekufane zanyorwa zvakaita sekunge Olinda anyora sekunge ari kuti anokubatsirai lot more than she did. And I think pandamunzwa achitaura ndamunzwa achiclarify at that point and ndamunzwa achirespond to that. No, she did respond. But she did respond kuti no. I asked SIS-MELLY because ndakashare kuti ndotuma ana South Africa kuti andipire vanhu vangu. Ndikakumbira SIS-MELLY ndikavese ndikatomubvunza how much was it? Can you please clarify pano? Akati 2.5. Ndikati ema vanhu vangani? Akataura 10 people and even those screenshots mukanoverenga they 10 people. Akangondikumbira way before tatanga zvinhu zvekubatsirana izvi ndikangomuitra izvi zvandakuzoziva kuti zvinozodzoka pe ndikatopostawo pano ndikatombowa machasa ake kwavo kuti vanhu vane magetsi aya please muno kwamunotenda munokuziva kwakabva reyo penyu munokuziva vakaenda vakandipedzerana ikoko after 3 months 2 months boom nhasi kwakunzi takubatsirwa but she did clarify ndozvanda ndichingoda inini yekuti mimi hamusi kureceiva any funding from OC and that's it. And inini nyaya yecharity yenyu imimi yamuri kuita nekubatsira vanhu machibvunza say inini all I'm saying to you is don't stop, keep doing it. You'll never be able to silence every dissenting voice. That is just the nature of human beings. Even Zamaita makazodedza more boys and he did that live achieved and ekusuka kwese kubedbridge to try and satisfy those doubters. In my opinion, yes, maybe makatisa that you needed to do it, but you didn't even need to do it. Because at the end of the day, tinenge tabatsira tatakura chituna chinhu achaenda kumusha munhu ariko. Zvekuti mumwe munhu haasi kufara nazvo kana kuti afunga kuti madya mari, there is nothing you can do. Even ipapo pacho more boys pakasvika ndo vamwe vaitotaura vachitaura zviri opposite. Saka it's something that you can never completely eradicate. That is the nature of us as human beings. We just need to keep on helping. We just need to keep on doing what we are doing. So negative about you. That's all I wanted to say. Thank you very much, Andras. Thank you. So guys, there it is. At least machines gwira kana vanozora pavandamba chitaura kuti akazopuwa mari akazodia akafandiwa mari akazodi andina kumbopuwa kana yedhiringi zvayo na OC yedhiringi hayo yedhiringi zvayo andina kumbopuwa yedhiringi zvayo andina mbovhera ndakapuwa na OC. Saka zvinenge zvakazoipa kuti muzoti SIS-MELLY vari kufandiwa na OC. Andina sponsorship ini because I'm not running a charity. And I'm not running a charity. Andina sponsorship ini guys. Andina sponsorship. Hello. Hello. Meli kanjani? Ndep. Kanjani? Ndribo uris. Inini. Honestly, if you saw, I just saved the photos of screenshots and that one awards are keeping it true that was one a British. Panga paini nyaya already. Yeah, I saw it. Your name was. Yes. I did not add a thing, I did not put a thing extra to that. And I even went on Olinda's show when she was live and I said to Olinda, why did you feel the need to respond to evidence? Because in those I need to eat trigger kutaure now ishapedza vhiki rese ndikatobva ipapo ndikati Olinda tikabva pano tichanotaura chandoda kutaura ndechekuti America, this is, you're doing great here, and the truth of the matter is this is social media. You and I both know social media is dirty. It's like politics. They say people, we are all here this among the 1,000 people that panapa.
is 90% of them vacho ivava vari kuenda kuseruko vachinonyora zvinhu zvisina basa, and that is the truth. So when I saw this thing, the sad part is the truth of this story is Olinda, yes, she's doing a great job. I love Olinda and I love what she does. She put your name on these things, which was not right, whereby she put your name in a way, she put it in all goodness, but kana makanga mataurana kuti ndrukutumirawo kuti zvinhu zvimundibatsirewo, your name should have stayed out of it, because what it did, it put your name out to the dogs that are waiting out there to say, freak, Mary is not, she's doing these things out of her, because you have your own running thing that is going very well. And yes, Olinda reaches out to you and she says, Melly, help me on this. You're doing this out of a good heart. But here, tiripana patese tirima jagwa takamirira kuwana drama, because the reason why there's 1,000 people here is because we love drama. Saka, they say, she should have kept this business out. Yes, I understand she was upset and furious because Vidongo, who is evidence, who shows are evidence, we have to start understanding. You, Sandra, April, Futek, I don't know what you're talking about. Feeds on drama. That I'm out here to have fun with the drama that goes on, and I'm not stopping because of you. Mary, evidence, in to a point of understanding, which evidence shows they are based on going after certain people, and that's how she runs her show. We can't tell her how to run her show. Problem is that yes, things were happening, and Olinda, Anyora, in all goodness, she did not mean to do it that way. She could say, but what it just literally, we have to understand. We have to understand, as much as yet, no one and everything, but the truth of the matter, you know, and I know, on the real ground, there's people out there who are waiting for this kind of fight to happen. So when we do these things, if Olinda decides to work with you, the moment she puts down them, I take this and this. She has put your name in the mouth of jaguars who are already waiting to crash on you and say some things that are nasty for their own purposes. Yes, you both did it in a way you were not trying to be messy about it, but that is the truth. I know even reality I'm waiting for. But the truth of it is, people are waiting for these moments because social media, people make it seem like because Melaita is loveness, Japan is Olinda, Japan is. And the moment you can go cheat, Olinda akashita, it becomes a problem, and those same people come and try to cause drama between, because honestly, you know the issue of it. Inboxes, the people that are coming to you at Tarot Loveness, Olinda, sis Jenny, those are the same people are going to Nana sis Jenny, Olinda, Tarot Loveness, Mary, Mary Niki, that is the reality of it, as much as we want to act like everything is okay. So in all honesty, when I saw this happening, I was like, boom, I even went on live via Olinda. People, you can say I like to feed on drama, blah, blah, blah. I love drama. I love it, and I love it till the day goes down to the darkest moment, and I will not stop being dramatic. And this is the truth, and I will tell it right here. The truth is, Melly, you're doing a great job. People may come around and say, Kuti, love this. When I see good, and I say what good is. And when people start seeing you joining forces now, Olinda, or if I even, one time I even thought of coming to you, and I said to myself, it can cause drama quickly and easily, and it could be, tichifunga all good, but the people that drama, even British is a cool guy, but British and I, we know each other too. We love drama. As much as British can go now post goodness, but because we are here for the drama and we will create it as much as we want. British are not chino, I should not post up. Onyora nenzira yake kuti zvinakidze zviite zvinofambirana nekuru yake inoterawo kwake kuko zvino handisisu tazviona makuseni zvanyorwa tikazvitorawo tikazvishandisawo nenzira ini Olinda ndatomudza ndikati inini pashow yangu when I do my keeping it true current events ndichazvitaura and I say it my way, and when people hear it, Rutendo thrives on drama. And when I'm speaking, I'm not joking, I'm not serious, I'm just joking about the day because there's so many of these freaking shows that go on around. Anyway, Melly, all I'm just trying to say is this is 1,000 kare abakakona. Nobody drama research.
No pane drama is usually we are drama queens that actually promote this because the name shows that let us say evidence. In any time with the evidence up to the point whereby I laugh at her because that's what her show is all about. She gets her crowd around it. The same people here. They may not speak, but in some way, somehow, so even if I see stuff written anyway, like I told you before, don't know why, and I don't care. As long as I'm not mocking anyone. And I take that and I sit it down and I say it my way. She just takes our audience, because that's what kicks my show. And ngatisaite personal nekuti loveness azotora screenshot yaBritish akaisa yazoonekwa yakeeping it real yazodai. That's just what keeps these grounds going, and let's keep it at that. So but naiva koma ndinambokubvunzai as much as chiredu drama nemakore dai tichakura riini kuti vana vadzidza something bva kwachiri kana when we thriving on drama kudai kukura zvakunoita manje mele hakuudzwe munhu kuti chikura munhu anodecida ega paanodecidira tinoziva ma60-70 year olds anotosvika pakuchembera achingopfeka gogo yakadai inenge ichirwadza musana wese kusvika kuuroko asi anenge achiipfeka. That's a decision that one is meant to make when they are ready for it. Zvakafanana nemurume anoponda mukadzi. You can't change an abusive man to a good man until he is ready to do it. You either decide to leave the relationship and continue to live your life, or you could stay in there and settle for what is there. If I'm not ready to grow up, I'm not going to do it for you. I'm not going to do it for Jesus. I'm not going to do it for God. I'm not doing it for Amanda. And that's just a point. chero matsanangura yenyu at least vanhu tiri kuzvinzwa hedu takateerera kuti aiwa kukura muchakura muga musati moda kukura zviri right hazvo tazvinzwa. And that's it's not I'm not trying to mock you. I'm just trying to say yes, I know we talk about grow up, but vanhu vanokura zvakasiyana. And I don't because at the end of the day we are all individuals. That's why God gave each and every one a heart, 2 legs, two hands, and everything. It means you are one that stands by themselves. One, and you stand for yourself, and life goes on that way. Yes, we will try to teach each other really right, but people have to decide, am I taking the right path or am I taking the wrong one? aiwa tanzwisisa plus ivo vanhu vanenge vari panapa vakawanda ndofunga vaitoitawo wonder. So at least we are now answered all of us kuti aiwa tichingoonawo drama renyu muchingoitawo tichingoti aiwa vasati vakura vachazokura havo kana voda vachakura havo kana voda. The truth of the matter is why Zuckerberg akapa mumwe neumwe account kuti vhura account yako vhura group rako vhura this is because anoziva kuti everyone has a choice yekunofollowa izvozvo zvemadhakanana izvozvo kana kuti a choice yekuenda kuchechi kana kuti a choice yekuuya kwaSIS MELLY kwatinoswera tichidzidza kuti kunodzidzwa zvakati nezvakati zvakanaka. So it's good to understand kuti everybody is an individual and people need to just continue to understand that we are all individuals. We can all tell each other the truth, but you can't expect me to change for you. Yeah. At least matipindura ipapo tanyatsoziva. Do it great show and don't change. Ticharamba tichingofolowa tichiwonawo. Umwe musi tichamuka takakurawo zvikatoshamisa. Aiwa, I'm waiting for that day. Ndakarimirira. Ndakarimirira musi wamunofuma because muri very powerful pakutaura musi wamunoti nhasi ndakura ndazokura ndoga manje ndakuda kumboya nezvimwe zvinhu zvekuti vanhu that day ndakarimirira. Hey, I promise it's not right. Chisa over. All right, thanks Sisir Bobo. Okay, my dear Papa. Bye. Hello, Kola. Kola, hello. Kola, hello. Andisikuzo zvaitika. Kola, hello. Phone yako freeze. All right, again, nditori ah. Kola, hello. Hello, Kola. Kola, hello. Kola, hello. Weku Zimbabwe, hello. Kola, hello. Vane 263. And I don't know kuti vakanyarara sendofunga pamukuda network. Okay, guys. So guys, thank you very much. At least thank you very much. Maite, you thank you OC.
you came here and you clarified, and this is that quite a mistake in the papi, and this I don't know what happened anyway. And that's not Patinana or she just asked me before Tatum Batanga. Hello, caller. Yeah, I don't know network. Okay. So at least she clarified, je say Ataura, Kenya yake, but you know, guys, it's not what I said, and some of our versions good because you they are not never way coaches je show it card. And this is my owner. Caller, hello. Hello. Hello, mama. Maswera say. No, maswera say SIS MELLY. Taswera. Taswera nanga tudiko ndiko kudosera ile bichana nyangu mashoka. All right. Yes, SIS MELLY can look at me that you know what you're doing great. You're going to have a kakusha zukurusa. And you are cooking. Pamitwa shakanaka. Pamitwa nasinga shifaride. Which is a kuzia. When one kutaura ukuthi anikuchorokede anikuitasi ngoba sarakive wanichima basakawanda kasiyana pia ini nikuitarinza kanaka iya zvari kuita izvozvo pachato zvinenge zvakatonaki ende anenge achitoita kuti you keep on your toe zviri kutofamba zviri kutofanya izvozvo zvichitoenda zvakadaro saka inini chandinongokutaurira kundoti don't bother. We can't go still and so in keep the direction in clarify going most of you one is income pinch in out because for continue something to the Kanaka. Remember followers in another that you could right. My boss was actually what to travel to but it was mama because even the agenda yabo wayigona elarikufara kuti inini makwiza ma-BP naitazei mukunzvikuwadza yourself even zvakapita don't bother that way continue with what you are doing you're doing great murikudetsera vanhu rambai makadaro zivai kuti kune vamwe vanhu vasinga zvifariri munoziva manje chinoitika vakoma ndechekudai so handiti pana patakazara izvo zvitiri 1000 panoita munhu anenge aine kana kuti dambudziko munati pana papari kuya vanhu anenge shora nyaya dzavo dzemareal life avo and people were starting to opening up handitika because tiri kutamba zvakanaka tiri kuseka zvakanaka tiri kufara zvakanaka handitika so people were starting to opening up vanhu vachiani nyaya dzavo vachita sei tichibatsirana mukufamba tichitaura chita sei so now if this comes out now kunzi Melly wazofandwa marina OC hana kutiudza ari kudla mari idzodzo do you think with those people vari kuya right now nenyaya dzavo vachitaura vachisununguka vachiti tiri kutrasta padiaries they will come again people will talk vanhu vanotaura nopasina kusera anongotaura zvaasina kunzwa anongotaura saka inini siyenei nazvozvo continue nezvamuri kuita moraedza munechini yenyu muchienda straight zviri kutangwa nevamwe kumasaidi siyenei nazvozvo inini as long as you know zvamuri zvokutaurwa kuti mazopiwa mari inini zviri kuziva chokwadi kuti handina kupiwa mari you don't need to explain to anybody zvokusora kuti muvafadze kuti muvaudze kuti musaurire vanhu ndozve chokwadi inini you know the truth if you solve the only one to then you continue ada kuteera achateera asingadi ndiyonzo ngabude abai vangabu it's very simple it's getting important inokuzvipa zvirwere nezvinhu zvisina nebasa rezvisisiri inini namatora gora renyu rakanaka voda kudetsera vanhu vanotambura nekuti chirekedza kuswera musatsa zvekumasaidi zvinokanganisizvo motikari yemhera mberi mekuti mukuenda kumasaidi mukunopinda mugonda chirekedza kudasi igambai makananga kuti zvimwe zvesiyana zvesisiri isusu we are there to support you iripo hovo vanhu vanokufarirai vasingakufariri vachangokudou but inini musarase gwara renyu ndokumbira murambe muri straight forget about those people vanokunyangadza isiyanei navo sisina handitika amen ndatenda ndo mashoko angu
ndandinawo hangu mashomanana. Maita basa. Thank you very much, Kola. Mugona atitorina kana mafanda sacho atisatatomborikana nemafanda sacho. Plus I'm not even ndakataura one from the word going that I'm not doing a charity foundation. Vanhu vakati tikuvhurira charity ndikati no. Andina intention yekuita charity iyo foundation iyi. Tiri kungozviita paCovid pano zvikaperawo mumwe nemumwe anenge akudzokera kubasa rake kana riri rekuita peace job odzokera kana riri rekuita ingori paperiod yeCovid-19 chete kwete zvokuti kwai throughout kwenyaya tingazvigone maproblems anoyava nevanhu everyday tingamagone hatingamagoni. I don't intend even to have a charity. Ndosaka ndisiri kana kutombotsvaga even madonors acho. Nei pane vandakambouya kuinbox wake nchiti ndiri kumbirawo dhona ndidoneterawo pakati hapana kana one anoti SIS MELLY makauya mukati ndidoneterawo mari pakati because I don't intend to have a charity foundation. Tiri kungozviita paCovid period kubatsirana kwatiri kuita chete zvichingoperawo that's it. Dei ndaitoda izvozvo iyo inonzi chiyoyi charity yachona dei ndakatonguri ndatoti vanhu vaiti vada kuvhura ndakati vhurai but ndakati it's not for me. Ini yangu vision ndeyekuti tiurirane mutoro tichingotaura zvedu. Of course pakazonzi pafiwawo vanhu vachida kubatsira vanobatsira but zvokuti everyday nditi kwai foundation vhurai account yangu umwe munhu akatondiofa kuti ndikuvhurira ko ndikati no asi zvangu handizvidi ndikatozviramba. Hello. Hello, SIS MELLY makatenyu. Tiripo makadi chirega nditore ikola iwewe kupedzisira iwewe tishinda kunorara tagarisa pano. Yes, no then ndotishia. Ini SIS MELLY ndangokutendaiwo hangu neshow yenyu yamunoita uye nezvamuri kuita. Ini ndiri kuAustralia kunoko. And it's a very lonely place. Sekuti munhu unonge uri isolated kune vamwe vanhu atiite zvekuvhakachirana kungoenda kubasa wodzoka kumba wozvigarira kumba. Saka inini vanhu vandirototi hama dzangu ndo show yenyu ndotouya ndobatidza ndoteerera imimi kana pupu kana ani tinotonzwa kuti tiri part of something. Ende zvamuri kuita zvinondikurudzira ende ndinonzwa kubatikana especially pandakakonai muchienda kune nzvimbo iri kuSouth Africa inotyisa yamakaenda ndakaona ushingi mamuri. Saka don't give up muchiassociata nevamwe vanhu vanenge vasina basa. Rambai muchingoita zvamuri kuita ende bhora mberi. Musamboteerera zvisina basa zviri kutaurwa nevanhu nokuti imi muri kuita zvakanaka ende Mwari vari kuzviona ende Mwari vachiramba vachingokuwedzerai pashoma pamuri kutora ipapo. Aiwa, thank you munina wangu. Zvara chokwadi ini ndinotomboita depression dzimwe nguva kuti of course unonge uri kunyika iri kure unonge une mari yako unonge uchita zvokupati pane depression inongokubata so but show yenyu handidi kunyeperai inondiitira zvakanaka. Vese vari kuita kuspreada message dzerudo paFacebook apa muchiitawo mashows enyu muchidiscuss tiri kutodzwa kufara. Hatikwanisi hedu kana kutaura zvakawanda asi munotiitira zvakanaka. Izvezvi 6 o'clock ndakatomuka ndakateerera. Saka rambai muchingoita zvamuri kuita, rambai muchingobatsira. Onei vanhu vari kuti havasi kukwanisa kuendesa hama dzavo kumusha nekuti havana mari. Vanhu ivavo vanenge vachizobatsirwa nani? Vanhu vacho magosi anenge achitaura zvisina basa achicomplain achingodaida havana kana senti ravanenge vambobvisa. Kuna vanhu vakangomirira even nekutoti before maita show yenyu mamune vanhu vanga vasingakufarirei vakuuya manje because vakuona kuti maona light. Ende ndazongosumudzirwa nevamwe kune vamwe vakadzi abva kuPH group ndakatobudawo zvangu kudhara vauya kuinbox yangu vakati chatomboenda ikoko nokuti kuna naPH kwekeko kunongostriva negossip pazvakangomiswa zvegossip zvezvo hakusisina vanhu. Abva vataura vakadzi vavo vakati shuwa musuwa musativharira kudiaries ndokwataakutambira takatombomaka zvakare but takatevera kudiaries imimi keep doing vandisumudzira vakadzi vavo shuwa seeing kuti vanhu takambokonana kudhara vandisumudzira ndikangoti thank you vasikana mufunga ndambofunga kuti muchatouyawo mukandifonera tikatotaura kudai. Aiwa imi mutori munhu atori nehama dzake akaroorwawo muri munhuwo munorwadziwa kana muchiexpressawo mafeelings enyu vanhu vasati ignore mune muri marwadziwawo and ime muchida kuclarifyawo for the sake of credibility yenyu. Saka zvinonetsa izvi but ndongokuti don't give up.
don't give up. Sismeli notitora chokwadi ini ndotombobatwa nezimwe redepression kuti ndiri tivhakachirana hatina friends kuda kufona kumba kunenge uri usiku kufona kuno kunenge uri kubasa saka ipapo pashiwo penyu munhu patototambira saka makafara zvinhu zvamuri kuita zvamnematikanganisira Sismeli tinotoita protest. All right, thank you Muninina. Thank you. All right, bye. All right, bye-bye. All right, guys, thank you very much. Maita basa vasikana, at least ndanzwa kufungwa dzenyuwo. Handiti mapanganwa, ndanzwa kufungwa dzenyu kuti muri kufunga sei. Saka all right, ngati ndire mberi bora mberi ngatisikumira. Chingozivai kuti pano chete chokwadi mangozochinzwa kuti aiwa atisi kufandwa na OC. Haana mbobvera atifanda pano OC. But she actually asked me kuti ndipe vanhu vake magetsi avo chete. Handitika sezvataingoitawo pano kuti after that iye akatozoti inspirewo kuti nditenge kutopawo vanhu magetsi futi pano ndichipa magetsi. Izvo zvimangwana ndinotoriwa 10 people vari 10 families in South Africa, so munongoziva chigame chandoita inini. You bring your meter box ku inbox WhatsApp kwangu ine number yako ine maunits emagetsi tione kuti akupera here zvomwedzi uri kutanga and haina ayo kuwanda but unowana 100 rand kuti udi uone magetsi. Izvo zvimangwana 10 people vanongotanga ndobva ndatongovhara first 10 people but usauya usina box rako because unozogona uya une 1000 units uchivharira mumwe munhu anenge ane 5 units akupera. Saka bring evidence reboxi rako kuti boxi rangu iri rasarigwa nemaunits mashoma then indotenga ari magetsi. Zvandongoita always ndokusendera panhamba yako iyoyo ari magetsi because it's not much zvayo handitika but at least 10 families vanogona kuwana magetsi 100 akambokupushai handitika. Saka ndatotaura mangwana first 10 kana izvo zvivaripo first 10 kuwhatsapp kwangu kwanhamba munayo bring your box tione kuti magetsi adi atopera zveshuwa then todi tobva tatongoti takubatsira handitika. Unfortunately hatikwanisi kupa vanhu vari kuZimbabwe magetsi acho dai zvaigona taindotombopawo vari kuZimbabwe magetsi acho but havana futi magetsi zvakafanana kuna magetsi. Saka beta kungopa idiwo vari muno mujoni munomu 10 magetsi handitika 10 people 10 families amen 10 families ndagara zvitongori muplan kuti weekend inoitova pawo ndovapa 10 people magetsi acho. Saka napaine 10 families dziri muSouth Africa bring your box kuWhatsApp uko tona box totenga magetsi tokupai magetsi zvapera handitika. Handichatombozviannounce pano because kunozvonzi zvoda kushamisira handiti ini ndatotaura pano 10 vachangotanga kuuya ivavo kana vachida kutenda ndovachazova vachitenda pano kana vavo vakanyarara ndizvozvo asi 10 families ndataura pano handitika ndiri kupachi magetsi and haisi mari yaOC. Musazotuka imari yakapuwa meli naOC aiwa haisi yaOC imari yehove dzakazarawo haisi mari yaOC imari yehove dzisere umu haisi mari yaOC. Mazuva anofunga mupapa panecharo naanti nchiti matengesa vakati tatengesa 400 and something. That's how we are saying pazuva togona kutengesa dzimwe nguva 800 rands 900 rands handimaona. So ndochi game chacho handisi kuti tirikanganisa papi handisi kupasiva. Saka alright guys kana paripo patirikanganisawo moticorrectawo handitika togadzirisa kuti tifambe tichifamba zvakanaka. Idzi nyaya dzemanegativity inini hangu please mundiregererewo handiko musandidane handitoriko ikoko musandidane please. Thank you very much guys. Ngatite zvatiri kuita panapa handitika mari kuitira zvakanaka guys. Bless you. Mangwana musakanganwe vana venyu vana ngavamboya vatambe panapa Sunday vamaponga vanenge varipo vakamira pano. Saka imi moita sei munhu kutora magetsi atanga kuuya kuinbox kuWhatsApp kwangu mabox atanga kusendwa muri kuona mabox aya atatanga kutosendwa izvozvi 2 minutes mabox atatanga kusendwa kuinbox kwangu. Saka tovharira vanhu vese ava here vasikana vanhu tovharira vanhu vatata izvo ndikuona mabhokisi ari kukandwa apa ndiri pana pari kungoflika kudai vatatanga kuuya. Saka vediwe ngatingoitiranai zvakanaka handitika ndokungoti zvinhu zvedu zvifambe ngatisege kutora utsinye chikuru tiri kuita anziko hupfu hawo maidhikondo I think 100 rand inotenga hupfu imanje hupfu ndokutengera sei because unogona kundivhara iwe hupfu nahwo uri kuda kushandisa hako kutenga data rekuya pano paFacebook nemari iyoyo yaunenge uchitoda kutenga hupfu handiona unogona kundivhara iwe maidhikondo mai handiona. But anyway handizi kuti mabhox auya apa ndifunga tasvika 10 unogona kuzondibata kuWhatsApp kwangu then itona tokusendera sei mari kekuti utenge ndokusendera sei mari kekuti utenge hupfu handiti haisi show off guys because handitori nditozvitamburigwawo handitorina guys ina nditonyari futi nehasili yangu handimunozviona handitonyari nayo tinotongobatsirana tichingoda tichingoenda but tingozviita zvinhu panguva ino yeCovid-19 chete because ini ndiri paground kuSouth Africa ndiri kuziva zviri kuitika kuSouth Africa izvo zvini tiri kuzviona ndini tiri kuzviziva zviri kuitika nekuinbox kwangu uku zviriko ndini ndozviziva zvamunenge musingazivi imimi. Saka muchena mwoyo wacho unenge uchingorwadza guys.
thank you very much ngatibatanei futi zvemuchikamu chinotevera morara bo morara munyasha god bless you